Too much bad news. Too much bad news muri yeZimbabwe dziri kutenderera right now muZimbabwe. So first, tine Constitution Defenders Forum. They've issued a statement on X vachitaura nezvamutubuki. Right, regai tipinde muri yeZimbabwe zvinhu zvinosiririsa but regai tipinde mazviri hanzi. The Constitution Defenders Forum strongly condemns the brutal attack of our national leader Gilbert Mutubuki by ZANU-PF militia in Chiredzi. Mutubuki was denied the opportunity to speak at a parliament-led public consultation on Constitutional Amendment Bill number 3 after being identified by facilitators aligned to ZANU-PF. Following the hearing, he, Kingsley Sivanda, and other CDF members and NOMA members a Constitution Defenders Forum were violently assaulted while leaving the venue. Komunorovereiko vanhu. Right, pavenue pacho chii chamaita mauya imwimwi nevanhu venyu mukati vasimudze zvigumwe 3. So zvachitaurwa naFadzai Mahere right now angachitaura kuti pane code itsva yaari kuti pamaZimbabweans kawa yaari kudza maZimbabweans kuti please simudza zvigumwe 3, simudza zvigumwe 3 ndokuti upikwe nachairman anenge achiholda maconsultations iwawo. Otherwise ukasimudza ruoko rwako zvinoma haufi wapikwa because vakomana vacho vakabirira chinhu ichi vari kuzama kubirira zvelevel repamusoro but zvakapata. So atipedzisei hanzi this attack represents a direct assault on democratic participation, freedom of expression and constitutional rights. Mutubuki is currently receiving medical attention and remains under close medical supervision. Constitutional Defenders Forum remains steadfast in defending constitutionalism and will not be intimidated. #No to 2030. Muri Zimbabwe. Isusu ndo patinoshamisika. Ndosaka munoona pane kana vanorangarira kuti zvakambotaurwa izvo na Robert Gabriel Mugabe pachake after abviswa pachigaro asati afa. Robert Mugabe wakataura achiti wakataura mashoko masimple mashoko but ekuti kana ukasimateerera unotoona kuti mashoko chaiva chimwe chinhu hanzi Mnangagwa uyu wamunoda uyu Emerson uyu wamuri kuda momuziva here? Ini ndinomuziva. So in other words zvinotipa clue yekuti zvichida president former president Mugabe aizama kutoudza vanhu kuti no imimi muchindiona ndichigara in power kudai so kwemakore osawa yaiva engineering yaEmerson. Pamwe ndo zvaitaura because remember muri Zimbabwe kunana 2000 in fact 2008 pakaitwa matalks pakazouya government of national unity paya GNU. Kana muchiremember imimi pane panototaurwa uchinzi Mugabe wakaenda kuSouth Africa achiholda matalks ake nanaTsvangirai paya and then Mugabe achitaridza kuti akubvuma kuti alright bo regai vakomana vati take over. Ari kunzi akadzoka kuSouth Africa. I think vazhinji venyu vanoiziva nyaya. Akadzoka kuSouth Africa achisvika kuSouth Africa achisvika muZimbabwe ari kunzi akakweshwa mbama naEmerson Mnangagwa. Muchiri kuirangarira nyaya iyoyo. So ari kunzi apa airidzigwa chiine mbama ainzi wakutengesa wakuda kubvuma kupa vakomana vachini uri kutengesa. Remember that. So kana ukazozvitarisa unozoona kuti maybe the real problem anga sitori Mugabe. The real problem was vacho vakamusaraunda vanosanganisira vana Mnangagwa because now ukazonyatsovhura meso ndopaunoona kuti Mnangagwa uyu uri kutopandukira munhu wese right in front of everybody. Wakuda kuti vanhu vachatovhoti unochazoona zviko izvi zviri kuitika kumberi kwedu. And right now kwauya amendment bill number 3 vanhu vopinda mastreets vachidzidzisana kuti no toda kuiramba turamba pakati nepakati vanhu vakurohwa vamwe vakusungwa vakuvhundusigwa vana biti vana madhuku. Tine imwe zvenyaya muri Zimbabwe yatinayo right now iri kubva kuna Fadzai Mahere. Iri kubva kuna Fadzai Mahere. Ngaitipinde kuna Fadzai Mahere kuti ari kuti hanzi to all residents of Harare, please note that the public hearings will be conducted at 2 p.m. today at the City Sports Center. Let's show up in our numbers and make our views known. This bill is bad because ndobvatanga kutaura it extends President Mnangagwa but yanga isiriyo nyaya taida kupinda nezvataugwa naMahere. Zvataugwa naMahere zvataida kunyatsokupinda mazviri inyaya yezvigumwe 3. Inyaya yezvigumwe 3 taitaura nyaya yezvigumwe 3 but hanzi
nafadza maere musatambe nepfungwa dzedu. Why were ZANU-PF official members given a code sign to use at the hearings to ensure they were picked to speak? So mafadza maere ndo paaendera mberi achiti to everyone attending the public hearings, be sure to lift your hand like this with those 3 fingers so that the chairperson gives you the mic. Otherwise, you won't be allowed to speak. This is the ZANU-PF official code. What nonsense is this? We need new leaders. Wapedza fadza maere. So murezi mapo muri kunyatso kuzvinzwa kuti izvizvi chakudzidzisiwa manje izvizvi ikodi yekuti vanhu vagone kudi kushedzwa. Because apa tiri kuneutralize uku kunonzi kuneutralize ma-tactics eZANU-PF. They will have to bring new tactics because already now people have already realized kuti zvaunofana kuita iwewe kusumudza zvikumwe chitatu. Kana ukasasumudza zvikumwe chitatu, you are not going to be picked kuti utaure point yako. Anditi so murezimbabwe regarai muri panapa pa the Mutapa Times munoziva kuti you will not miss anything. All important updates tenge tichikupirai ma-important updates ese achiuya as soon as they come through tosvitsa ma-important updates kwamuri.